Okay, zviya muripo shuwa komana. Zviya time yaizenda namadhambusiya tazoenda kapaya patambozi tiri kuchera paya pachifungidzirwa tikabva tazoshaya patazodzoka tichiti toda kumbotaura nana deputy kuchikoro patazotenderwa kupinda asi tatenderwa tiri 1-3. Saka tiri pakati pemeeting pazopinda mapurisa atoti meeting ichibva matoimisa ipapa vanhu uyai kunoko. Patatorwa wehukama patafamba kwataenda beside mefenzi echikoro vatadzika vatamboti fambi patazi kwatiri kuenda kwacho kuvhali patatosiya motikari uko vatapinda muvhali imomo ndo patazoona tanga tagadzikwa pasi patatsanangurirwa kuti munhu uyu zvatiri kupinda kuoneka munhu arimo wakaonekwa nevanhu padhuze ipapo vachitsvaga huni. Ndo patazopinda ipapo patatoonawo zvishwa papaine bhutsu dzechikoro nebhandi reguchi nemubhutsu makapfekerwa vhesi rewaiti rarakapfekerwa mubhutsu. Patati fambe hatuna zomboti fambe ipo panzvimbo pacho papapa tobva tazoona bvudzi. Patati fambe tibva tatoratidzwa tambo painge kasungirwa pamuti papaine tambo inonzi shoeless yanga ine rimwe jira chichibva tabva ipopo bva tati dzikei taakutopinda murwizi ndipo tabva tatanga kuona mapfupa maribs tichidzika tichingoona maribs amwe acho anga kutofusirwa inonzi chikwedu tinoti mutsakwani uyo kwaitojokonya nemiti mamwe maribs mapfupa achitobuda pasi chichiti wachingonhonga tichidzika toboti dzikei tibva tazonhonga musoro kudzasuko tichingodhakangoti zvangozara murwizi zvichingotakurwa nemvura nemazino chitonhonga wachingoita zvavo zvemapurisa tibva tazotouya ndofambiro wataita. Sori mafoni anga asina moto ndo problem. Saka maona vanhu vanonoka kureplya vamwe nanhasi mafoni ana moto ndo pataya asi iwo wari kuti tiri kumirira maDA and test kuti tinyatse kuprova kuti ndiye ndo nyaya iripo paground.